Aiwa, ndakauya nezuro ndikanyorwa pasi asi ndinofanira kuenda kuda nhasi. Ndakabva ndatendeuka nezuro yacho. Tinotenda. Kuitirwe nyasha. Zita raJesu. Amen. Mashoko asi ndabva ndada kuda kutendeuka. Nekuti Mwari wakandipa zodzo nesununguro. Ndaiva ndiri munhu aidhakwa zvikuru, ndichiputa fodya, ndichinetsana nevanhu, asi nokuda kweshoko raJehovha Mwari rakasunungura hana yangu. Ndakauya panapa naAmarata musi Friday ndichibva kuphase 14 but chandakaona zvakakodzera muhana yangu ndakati ini handingaende ndega ndine mhuri ndikauya nemhuri yangu pano ndati mhuri yangu ngatitendeuke kuzvapupu kuimba yamwari jehovha watinzwire nyasha nazvino tiri pano nemhuri yangu tose tatendeuka muzvapupu ndoti mwari ngasimuwatibatanidzi tisadzokere shure kudzamara mwari watonga kuda kwavo Itwa baba gatakata. Baba Gatakata. Kuvarangarira baba Gatakata. Baba Gatakata. Ndakamboti inzwei paintroduction. Ndakazokutarai. Ndakazvidzosa. Ya. Murume uyu ngaitirwe zvakanaka. Unoenda baba Gatakata. Baba Gatakata mukomborero. Tinotenda Jehovha. Mhuri ndeipi apa? Ndimai vari ukawo. Ah, Mwari vakomborero. Neumwe musikana anonzi mai Keith. Keith, oh, good. Mukomana wacho amene kuti akundikana kuuya sei asiye. Vese vanga vachifanira kunge vari pano. Good. Saka ndinotenda Mwari nonyasha dzawanira mhuri yangu. Baba Gatakata. Ndinotenda. Tinotenda nevarume. Munhu akaita kuti vanamate kukambuzuma anonzi vamadhonho. Ndoda kuti mundibatsire kutenda zvakanyanya. Ndoda kunyanya kuvatenda nokuti munongoziva vanhu vechirume, nonga varume pano muri pano. Ndoda kuti mundibatsire kutsanangurirana ichi, mundibatsire kutsigira chinhu. Vanhu vevarume vashoma vanonyanya kunzwisisa zvekunamata especially zvenguwo chena izvi. Vashoma vanozvinzwisisa ngwara hangu andidzikisira kana kuita sei. But chinhu one chandakaona pachechi ino iyi murume wangu ndiye munhu akanga apa forefront ndiye munhu anga ava mberi kuti ngatitendeuke ndanga ndatova kumashure but ndaifungira kuti haaingokwanisa kuti adaro but nekuda kwakutsanangurirwa kwaakaitwa last week iyo takaenda kunonga conference nonga kuhighfields ndobva tadzoka ikoko angoti mai mwana ngatitendeuke tinamate ndikati ah orit mira tione unoziva tinenge uchingokweza but iye ndiye anga atori mberi madeko tikauya pano tikasangana nevatungamiriri Ndobva raabvuma futi kuti titendeuke tatonzi nhasi toenda kuJordani but iye hake azonzi aende kubasa but ndiye atoti ngatitendeuke mai mwana tototenga machira otisonese magemenzi tinamate. Amen. Chimwe chinhu chandinongoda kutenda pachechi yezvapupu ichechi yakatosiyana nemamwe machechi kana anopfeka zvewaiti even vazhinji vacho vane vakatogara pasi apa ndiri kuona pano vanhu vakagara pamachairs zvikuratidza kuti zvakarongeka amen ndinoda kungotenda mwari nokungoti hachisi haisi nyore hama dzangu kungoti munhu ungangoti ha zvese izvi ndosiya takanamata chechi dzakawanda but unonyatsoona madifferences unoona kuti zveshuwa zvimwe zviri negative unotobva uri down wakadzikiswa saka kunamata kwacho ndakuregera but panapa unorondedzerwa zvinhu zvinonyatsoenderana neupenyu hwako unotoona kuti ndezvechokwadi hapana chaunombodzungudzwa musoro ndezvekunyepa zvinhu zvacho ndezvechokwadi saka ndongoti varanda vamwari mwari ngaakuitire zvakanaka akuwedzerei simba muchingokuta kuti vanhu vakawanda vatendeuke amen tongotenda hangu naizvozvo amen Ndinoitwa mai Nyamazana ndinogara kuKamuzuma. Ndokwatakutonamata kwamadhonha. Amen. Unogenei vanhu vakakonona kuti hanzi musaparidze kugeza kana vanhu vaita tsvina wowanei ini ndine question mark nevamwe vanhu vanoda kuti pinda nepapa asi usapinde neputsu usageze munozvidii zvinhu zvinenge zvinongone zvinobva pamiri yeanhu sabvise nzara kana wakanaka hanzi ndino amai mashoko enyu makuru anototendeutsa nesu imi kutendeuka kwenyu hakusi kwokuti manga musingazive mwari ndo panorasika vamwe vedu pano manga muchiziva mwari asi vekufamba navo ndo manga muchicherechedza kuti ndoda pandinonzwa mwoyo wangu kuti kana ndapinda pa handizobuda nekuti pari pekuti wopinda wofamba famba wona hazvina kuita zvakanaka muropafadzwe ndotenda amadhoni zita rajesu amen eh, right Zvapupu zvaJesu, haleluya, haleluya. Aiwa, ndinoda kutenda Mwari zvikuru inoitwa baba Chivhunze. Eh, ndakabva ndiri kuJohannesburg, asi vanhu vanoda kunyanya kutenda zvikuru murume uyu mukomana mudiki akabata chinhu chemafoto naovasia takasangana mukombi kusouth africa tode zoti taxi takasangana mutaxi kusouth africa Asi tasangana ndakanzwa uchitaura shona ndanzwa uchitaura shona ndochonzwa kuti ah, vanhu vanobva kumusha nekuti ndakaenda kogara pasiti rangu vakagara zveshuwa ivo vanga vari two zvikanzi ndikati ko vakomana muri kutaura shona munobva kupi zvikanzi tinobva kuharare ndikati muri kuenda kupi zvikanzi tikuenda kuharare ndikati muri kuenda kurudii vanzi kuendera kuchechi ndikati ah, newe ndine dambudziko rindinaro ndoda kuendawo kuchechi mani zvikanzi ah ndobva atofonera ovasiya zvikanzi ovasiya tinaye baba tasangana nawo kuno tingauya nawo here zvikanzi ai mhanyai muuye nawo ndiovasiya vakudero saka ndoda kutenda vane rudo varume avo ndoda kutenda zvangu zvikuru sei eh, ndakaona rudo nekuti chechi ine ine rudo kudai manga musina rudo zvishuwa nezuro ndisaizoswera pano ndaidzokera Ndozveshuwa ka ndiri munhu anondiziva Mwari. Asi zvandakaona panapa zvakandibata ndikati daiwo hapana kwatiri kuenda. Ndichatorara pano ndiri kuzviona zvinoitika pano the whole day the whole night. And ndazviona ndikatogamuchira Jesu iko pano. Saka ndinoda kutenda Mwari zvikuru sei nekuti ruoko rwaMwari ruri pano pane simba raMwari panapa. Nepreaching yakaitwa naBishop manje ndiyo yakazonyanya kundibata ngokuti Panzi kana musina simba hapana chamungaita mukati menyika ino. Because mune madhimoni anonetsa. Saka anotode simba, anoda anhu anova akapuwa simba racho naMwari. Simba racho rinobva kuna Mwari, haribvi kune munhu. Kuna vanhu vari kushandisa masimba asi masimba anobva kuna Mwari. Masimba anobva mumvura akushandiswa nemapastors. Saka pana pane simba raMwari rinoda kutenda zvikuru sei naizvozvo. Amen. Tinotenda kana vauya vachida machira tivape murudo. Haleluya. Baba vataura mashoko makuru. Uyu mukomana uyu ngaroverwe maoko. Akashanda basa. Uri kugara upi? Izvogara pari pano pachechi. Panapa. Gara apo. Unokwana unokwana kwana. Unokwana kwana. Baba vataura zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Kuti hanzi ava vanobva vafonera overseer vabatira kutendera. Munotendera vanhu. Dai maive vekuti chii chingaparidzwe neuyu makangosvora kuti hayi ana Charles tizi munhu wacho munhu wakango asi makati aa munhu munhu. Ngashande paanoshandiswa naMwari. Nhasi tina baba varitaura ndatendeuka nechikonzero chevakomana vaitaura nhau yaMwari. Tinotenda zvikuru muropafadzo baba, muitirwe zvakanaka. Eh, kana paine musikana mumwe chete anoda kungotaura kuti aona sei, anoda kungokomenda musangano uno, kuipa kwawo kana kunaka kwawo, kubva pawakatanga kusvikana uchipera. Musikana wana akachenjera. Vasikana vari papi? Ehe, uri right, ari right amai. Hanzi munhu anga asingaona akati mheremhere ndiye zvikanzi ndiya Jesu. Vamwe vakati nyarara, saka musamunyararidze. Ndokupa ichi ne ndambesa chidikupa vanhu. Haleluya. Hayi nyumba yangu nezuro amewana Mwari vachibata mukati meupenyu hwangu nemhuri yedu. Kuti haa ine mweya yakaipa zvechokwadi. Kuti ndambotsanangurwa zoti ndambofunga kuti haa kana kufa kuri nani. Asi ndangonawo nezuro mba ndapiwa counseling. Anoti haa atwakomborero Andoni mashoko angu kuti handiwawo notenda. Ndo zvatinoda vasikana vakachena. Pane mumwe here? Mumwe musikana futi. Tano mashoko akanaka kuna unyara Jehovha pamberi. Amen. Amen. Ini ndinoda kuti dai ndakaziva kuti yakatanga yakatangira yacho. Too late. Kozi dai makataura nguva ichiripo, makafamba nguva ichiripo, ndikadai ndakaponeswa nguva ichiripo. Ini ndinoda kuti pamusangano uno ndakatanga kuzoona nezuro. Ah, Mwari vari kushandisa vanhu vavo. Kozi tinowesa nguva tichienda kunzvimbo dzisina basa. Tinowesa nguva tichienda kunopiwa matombo but hapana. Tinotenda, waita zvakanaka Memory. Mwari ngavakuropafadze. Wataura mashoko, mashoko ako ese anokosha. Tinodzidza zvakawanda kubva pamashoko ako. Eh, pane mumwe musikana here angati ndasiyiwa? Right. Haleluya. Ini handida kuwedzera kana kutapudza. Ndidangokomborera munhu waMwari akataura neni. Tiri kumba kwedu nepanapa. Ndakambobatikana nezvakwe kuchema. Hakusi kuda kwangu asi kuda kuti vekudzinza randakaberekwa ndiko randakazvarirwawo kwandakabva mai vangu. Ndakazvifungisisa ndikadzamisisa pfungwa dzangu. Ndikaenda kumba ndikati ndirare kuno kumba hazviite. Ndakaya pano usiku kuma 11 ndikarara pano kusvika chechipere pana matwa muna vakugonesa izvozvo muzita raJesu. Amen. Eh, harisi dambe vai? Kupona kwevanhu. Mwari akuitire zvakanaka. Aripo mumwe here musikana angati ini ndadarikwa? Ndinotenda Mwari akanaka nezvaanotiitira mukati meupenyu hwedu. Ndotenda nevose vakafamba vachiita kuti vanhu vauye kuimba yaMwari. Mwari avaitire zvakanaka. Uye varambe vakadaro vatendeutse mweya yakawanda iwe kuimba yaMwari kozi mukati umu vakawanda kwazvo vasingazivi Mwari. Asi chandongoda kuti varambe vachiendera mberi nebasa raMwari kuti avo vose vasingamuzive vamuzive mwene navo Mwari. Amen. Ndongotenda zvangu Mwari nezvose zvavanotiita ndakawana nyasha ndikatendeuka nezuro nhasi ndamira kuenda kurwizi Yorodhani Mwari aite zvakanaka. Haleluya. Eh, aya mashoko chaiwo chaiwo ekuti kana nesuwo paunenge uchinzwa mashoko aya pane paunofanira kubva pane level yaunofanira kubva uchisvika imwe level nokuda kwemashoko pakutaura kwese kwaitwa amen right ndingati kana paina mai tinotenda vasikana nekutaura kwamaita mada kuropafadze vakasununguka haleluya sangano ramwari inini ndoda kutenda sangano rezvapupu Nezuro handina kubatsirwa zvangu ndanga ndichiignore vanhu asi nhasi handisati ndabatsirwa but ndaona kubata kwaMwari ndinotenda kuti ndichabatsirwa ende zvangu zvichaita nhasi pano saka ndikangoti rambai muchibata basa raMwari muchienderera mberi musamire kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana muchibatsirawo vanhu ndinotenda naye mashoko angu iwaya akwana Atogutsikana. Vamwe vedu havasi kugutsikana. Vamwe vakatomboona, vamwe vakatombo vakatomboona zvakawanda, asi izvozvo havagutsikana. Asi mwana uyu agutsikana kuti izvozvo handisati zvangu ndakaignora vanhu nezuro, asi pakubva pandazoita ndikuona kwandaita ndaona kuti pano pana Mwari. Mwari vakuitire zvakanaka. Waona zvisati zvamboonekwa nevamwe vanhu vari pano. Vanhu havarari vachishingaira vachiita basa raMwari, asi vamwe havagutsikani. Asi mwana wedu agutsikana nenguva duku duku yaona zvimwe zvinhu. Muzita raJesu, amen. Right, ndodaira kuti wauya nacho papera handiti? Ndoda kana kuina mai one anongoti ini ndinacho chekutaura. Haleluya. Haleluya. Amen. Ini ndoda kungoti musangano uno wakatiitira zvakanaka. Amen. Wanga uina Mwari kubva uchitanga kusvika iye zvino. Haleluya. Kunyangwe nevhuserere yakatiitira zvakanaka. Amen. Amen. Nekuti takati tichifamba takasangana nezvigure. Amen. Vanhu vakamboda kutiza zvikanzi musatize. Zvigure ndo zvakatozotiza zvichipinda pamba pavo ndofunga pazvinoitira here. Kutizwa nezvigure. Amen. Takati tasvika kumashops, haleluya. Ndofunga vanhu vaMwari dzimwe dzenguva mukasangana nezvidhakwa kana panoridzwa redhiyo, haleluya. Ava vamwe havatonyararidzi redhiyo yavo asi isu patakasvika takasvika nepabhawa ameni vakatovhara redhiyo yavo aleloya vakatipa mukana ameni redhiyo yakavharwa pabhawa aiwa nyangwe ukasataura yakavharwa Nyangwe ukaramba unerere, asi redhiyo yakadii? Nekuti Mwari ndiMwari, iwe ndiwe woga, ndiwe asi Mwari Vakaurayiwa nevanhu, varengi vevanhu. Haleluya. Baba overseer vakatopiwa mukana. Haleluya. Vakapiwa maiki yepabhawa. Haleluya. Vakashandisa PA system yepabhawa. Saka ndinongoti aiwa zvidhakwa zvaka Tikaimba tikatamba saka ndinongoti Mwari musangano uno uyu Mwari vanesu ndichiti amen. Dzimai Muraiwa patransparency. Kuongorora kwenyu munoobserva zvinhu zvisi hazvina zvazvisina anga achimbotaura izvi tatatu haasi zvimwe tomborichi izvi izvi vataura zvezvo ndiani vamwe mai Amen. Amen. Ini ndakanzwa kukomborerwa zvikuru nemusangano uno. Hazvireve kuti tanga tisati tagamuchira Mwari, tanga takagamuchira Mwari nekudhara tichienda kumachechi edu. Asi pandakauya pano ndakaona kuti ndanga ndisina kunyatsogamuchira Jesu zvakakwana. Saka ndakuda kukumbira kuti vanhu vezvapupu zvaJesu isusu ndisu tichava zvapupu kunze uku nokuti tinoda kuti mweya yedu nezvatatiri kubva tiri kwatatiri kudhara zvisimudzirwe kubva palevhel yatatiri zvichienda palevhel yepamusoro ndozvinoita kuti zvikoko vamwe vanhu vari kunze uku vaitiziva tiri zvatatiri vachazotoona tasimudzirwa taapanhanho yepamusoro ndozvinoratidza kuti mwari naivowo vachaona mwari kuburikidza nesu tatenda tapuwa challenge tirambe tiri supportive kuti vekunze vagoona vari kutenda kuti tikava supportive pane maresults achaoneka amen.